Nguva yekuti tivhure dare redu zviri pamutemo netsika dzedu dzechivanhu tichichingamidza changamire Nyamaropa kusvika kwavaita. Saka ndichakumbira vana baba tiuchire kaviri mumashure mangu tiuchire. Tidzokorore zvakare. Zviita ini. Nyaya ndikaroera mukwasha ndekuti aituma asisi vangu kutora mamburi kuseni manheru. Kuseni manheru every day. Kutora chi? Mamburi. Yanga vapa munin'ina wangu ini. Ini bva ndatsvaga mamburi yabva ndati ganditsvage ndivape iye achiya achiti kumboka kusina rugare. Nekuda kwezvinhu zvinhu bva ndatsvaga bva ndaendesa ikoko. Asi iye akaramba achipa pressure kuti hayazi ndotora chi mamburi aya. Ini bva ndazosumuka kumba bva ndaenda kwaanga ari. Ndikati chikunetsa chacho chiiko chinomhanya kunetsa chingonzi mambure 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 everyday same money same money. Iyo ndokura mubvunzo chete wakamurova handiti eh. nenyaya yemambure. Okay. Kwadza wako ari kupi? Ari pano ndofunga kuti. Muchedzi. Vana murume uchienda kumba wakaenda? Eh, Saka uri kumurume? Eh. Ugara zvakanaka? Eh. Okay. Iwe bva kunzwa kuwedzikana enda. Uri kugara zvakanaka nomukadzi wako? Uno dambudziko kumba? Ah, dambudziko hapana. Kurova kunopedza dambudziko. Unomuroora here hanzvadzi yako? Kana waroorwa kana waroorerwa ufare. Kana mukwasha akakutadzira unotsvaga umwe munhu ari pane dzidzo kutanga kana shamwari yekuti mukwasha pano pakati pakati panzvimbo unozvitadza. Saka wakashandisa simba rekuva Ndati wakanga washandisa simba rekuva kukorona. Hanyena ndabatikana Simba rakabva kupi? Simba wakawana kupi rokurova mukwasha wewe? Kuda kuita nyika ino yako. Hapana simba rako. Wakagadzira chii? Ukagona here? Wanga usina here vakuru vomusha? Masabhuku anga asiko here? Maelders anga asiko vakuru vepasiko here? Unofanira kukura zvakanaka. Mukwasha aro. Mukwasha atuke kana akakanganisa unotsvaga uye makanganisa. Wazvinzwa? Wazvinzwa? Asi unoda kuti umukumbire ruregerero, mutupo wako unoziva. Ngomuti wati atsano zvakaitika zvakadari. Unowana pakukura muzi. Wazvinzwa? Tane chikumbiro changamire. Ndofunga musi uyu takambotaura. Nyaya idzi hadzisi Taurisa. Nyaya idzi hadzisi dzokuti dzatanga kuitika nhasi. Tine 6 years taroorana nemukadzi wangu. Ndofunga kana iye makamunzwa achitaura kuti kugara kwedu isu hatina dambudziko. Asi ivo ndo vanotouya nematambudziko kwatiri zvokuti kugara chaiko chaiko changamire panenge pakaoma. Muri padhuze nepadhuze. Chokwadi. Zvokutoti izvozvi zviri kurohwa ikoko koka. Kwagara kukatorongwa kumusha kwavo kuti pese paunenge uchingonzi kana vakakushedza kumba chavanenge vachida kukurohwa. Asi iwe unenge wagara zvako wazviziva zvako ungoavhota zvinhu zvacho. Munda wako une permit? Eh, une permit. Torima munda wababa. Eh? Torima munda wababa. Handidi kuona kubva nhasi musiye agare pamupaka akasunga nomhuri yake. Kana akakukanganisirai tsvagai vanhu vanokuyananisai wazvinzwa? Hatisi kuda kuzokutaura futi. Hatisi kuda kuzokutaura futi. Pamusoro ndine zvandinoda kubvunza. Zvakawanda zvekunzi mhuri yedu yatomurangana kuti da muroora. Akazvinzwa nani? Ukamurova. Now, kana pasina kuti kurangana, wakambomuroverei? Unofanira kuti ndikutaurira. Dambudziko raunota usa create a problem. Usa create a problem pasina problem. Uri kugadzira dambudziko kuti wakatombomurova. Isu takukwasha usamurova basi. Zvomukwasha siyana nezvagara mukadzi wake. Kana zviri nyaya yepfuma teera act yemutemo inoita kuti mupiwe pfuma kwete kunorova munhu. Ane kodzero dzake. Kana iwe une kodzero dzako. Wazvinzwa? Ndogara mukadzi wako zviri kwaitika. Chakunetsa unoripota kuna mambo aziva kuti atezvara vako. Wazvinzwa? Gara wakasununguka pamba pako. Kana dai mukatoda mwana wenyu mushedzwa zvakanaka. Uyu ari pamurume. Customers marriage yedu yeunonzwa kana ndakatobvisa dhora nei ndakatoroora. Wanzwizwa? Rega munhu agare nemukadzi wake zvakanaka. Kuda kuti aite sei mwana ari une vana vangani nawo? Aita apa musha apa musha. Dzidza kugara. Dismiss. Mukuwasha uyu kubva ano mwana wangu handimuzive pamba pangu mwana wangu uyu handimuzive pamba pangu anoita zvokupfuura kunge pasiri pamba pababa wake nomagariro yaanoita nouyu ndinoda kuti andipindure mukuwasha paari kuti pese patinomusheedza tinosheedza kuda kumurova mukuwasha uyu changamire ari kundishungurudza ini pamwe nomwana wangu uyu akaroora mwana wangu Mushure monge atumira nochikomba chomukadzi wangu kudanana nomwana wangu ari mwana wechikoro, ndikati iwe kwete, hazviite kuti udanane nomwana wangu, mwana mudiki achiri mwana wechikoro. Right? Ndikaramba izvozvo ndikapanisha mwana wangu kusaenda kuchikoro. Wochikama vakati no, mwana anogona kuchikoro, hazviite, mwana ngaende kuchikoro. Ndikamuti mwanangu, orit, chienda kuchikoro asi handidi izvi. Ndobva aenda kuchikoro. Achienda kuchikoro Ndakamubata uyu one o'clock dzousiku, ndakangomutswa ndakarara one o'clock dzousiku, ndikaona uyu pamba pangu ano mwana wangu ndokwakava kuenda kwomwana wangu. Ndakuti ndireve pfuma kumukuwasha, mashoko yanopindwa nomukuwasha Iye zvino handina kana mwoyo wokuti ndinotaura uyu kuti pfuma. Tisati takufambidzana saizvozvo atora mwana wangu uyu pakaita nhamo dzokufa kwaambuya vabereka baba. Amai vake mukuwasha uyu ndivo vakaotoraiza mwana wangu uyu kuenda nesu kunhamo. Takaenda nokudzoka zuva iroro asi akazomukira kuseni akienda kumba. Amai vakamuti iwe siya mwana kuchikadoka zvikanzi aiwa ndinoenda kumusiya kumba. Pasina nguva ndisati ndamuka ndikaona mwana adzoka. Ndanzi enda kwawanga uri. Ndikati ah, ko zvakafamba sei nhai munge takaenda nouyu. Iye mwana akatsanangudza nzama endo vakati enda nowanga. Ko bva wakunzi enda kwawanga uri kupi? Ndokubva ndagara. Pakazotumwa sekuru wana mudhumendo kwedu Gadaga. Akauya takamutsanangudzira mamiriro onge ndino mwana wangu kumba. Akati no regai ndinonomutsanangudzira. Akakanganisa mukosho nyika akadaro kudzora mwana. Right aenda inini ndikati ah uyu zvaanoda kundipa mutemo nokuti uyu akataura akati ndinoda kuti auye novanhu vakuru pano nokuti havana ngo vakandikumbira ndikati aiwa ini hanange ndakakumbirawo wake kokumba kwega vana kunge vakaziva nhau iyoyo ndikabva ndati nini uyu kana aida kundipa mutemo pamwana wangu ngaachiuya nopfuma yangu sinza asati andipa pfuma Right, uya aenda gadaga uya akaenda akati mukuwasha wenyu ati tiri panguva yekukohwa ndipeiwo nguva April May ndinouya nopfuma yenyu ndokuti zvakanaka nditakura mhuri uende nayo ndokubva atakura mhuri yaenda ndakuzoteera mashoko uyu mukuwasha akapindura akati gadaga ndozvomusoro wake handina kunge ndakambomutaurira izvozvo ndikatini ah saka mwana wangu kureva kuti akarambiwa kubva ipo paya kubva ipopo ndikazombotumira kuchechi kwandinonamata kuti Mushure mokunge amai vabati wavo uyu nhau dzavo dzokusabatikana kubatikana kwavo ndokubvunziwa ndokubva vataura ndokubva vatuma mukuru wechechi kuti uyu mukwasha auye titaurirane zvatiri kunzwisisana akaramba kuuya kusvikira kana ipopa kana ndikamutumira shoko rokuti auye habvume Mwana wangu iyeyu anoshanda zvakaomarara zvamunoona akadai uye achitaura kuti munhu asina kudzidza bhuku rake pasa bhiro yake ibadza anoita maricho yokurima muriwo pasaifoni achienda kunotengesa muriwo kumatakawira mavhireji mwana uyu asi pamba zviripo zvikafu abva ipapo anotenga mabhero ekuhodha anofamba uyu kutengesa asi pamba zvikafu ipopa haana kana kicheni yokubikira haanawo kana mubhedha kana wodropu kana kicheni yoiniki chaiyo mwana uyu asi apa ari kutaura zvokufumura inini kuti ndinomushedzera kumurova kutondimaka kutenge kuti inini kunge takatorerana mukadzi paunge inini ndakamudzivisa mwana wangu kuenda kuchikoro asi zvino anosafisa mwana wangu zvokuti changamire ndinokumbirisa kana kutesa suggestion box wasimba izvozvi kuti vanoda kuti mwana wayo adzokewo Munoona kuti ndiani anopupura? Ndinokutaurirai changamire. Izvozvi ndiri kuti handina kana chandinotaura kunouyu kana kupfuma. Vana vake chaivo handivazive kana kumba kwangu. Zvinonzi vanoenda kodya chii kukuvara nomujachu. Ndinotaurirwa urombo husingaite novanhu ava. Ndakamupa pepa ropasuru akati ndipei rimwe racho ropfuma kana pasina iro handife ndakaita. Anondi right, ndatenda changamire. Right. Dzinonzwa nzeve hadzirege kunzwa asi hadzirime. Chinyarara iwe. Wazvinzwa? Hazvipindurwe. Kumbera shamwari. Ndati wazvinzwa? Kumbera ita baba ndazvinzwa. Vauze vazvinzwa ati zvo. Ita baba ndazvinzwa. Ndauzira ati zvakwa. Hanzi nemukuwasha wako ndazvinzwa. Wazvinzwa here iwe? Ah, handina kuzvinzwa changamire. Hanzi nemukuwasha wako ndazvinzwa. Alright. Kuzvinzwa. Simuka. Sorry munogona kundibatsira kunzwa ndazvinzwa kutaura kwake kwaati azvinzwa kutaura kwangu. Asi mazongotidzipa ndino zvimwe futi. Zvakataurwa nomwana iyeyu. Teerera unzwe. Ndaukudzidzisa. Une makore mangani? Ezvinezvi ndine 52. Yagona apa. Wanzwa. Pazvoda kudzidzisa. Eh, hatidi vanhu vanoshamura apa. Hatidi vanhu vanoshamura apa. Mwana wako anowana 2 natidi. Aunonzi ani? George. Anovana 2 wanzwa ka? Zvaanowana 2 takugadzira maintenance yekuti vana vagare zvakanaka. Hatidi kutaura pamwe pasingaiti, tinoda kuti kana tasvika kuno kusino zvazvatinoita. Wazvinzwisisa? Chirega tiite isusu. Wanzwa? Zvese zvanga uchitaura ishungu, ashungu dzinodarika. Zvigumburo idova kuseni rinenge ririko masikati kunenge kusisina. Tikuwirana? Saka nyaya kana yayedu yayedu. Kubva nhasi, kubva nhasi, kubva nhasi, kubva nhasi usataure mukuwasha. Kubva nhasi kana pano chakunetsa, tsvaga samukuru waunotaura naye zvakanaka. Kubva nhasi usateere nzeve dzekumba kwomukuwasha. Kubva nhasi usateere kumba kwomuchi kwomukuwasha. Siya vagari vakadaro. Dzandakaita nemafungiro angu. Munhu akaita problem yokusanzwa nzeve akasaona ane brain vanhu zvadzinoita munhu kutoti anorwara ndokuti ndise zvekutora ndiri kuti zvataura baba wazvinzwa zvakanaka e unyatsonzwisa kuti zvakanaka aiwa tsi kuti nyatsosununga kutaura neni zvakanaka here Hazvina. Anoswera here ari kuti takawira newe unoswera uchitekera musi wekutaura here eh wanzo hatidaro but tiri kusei semutongi zvamuziva hangu magadzisira atiita indoda kuti kukwasha inini mude magadzira wakatomurova zvakatodarika tiri kutaura zvitsva wazvinzwa Munhu wandada kutsiura manje sahwira wavo. Sahwira wako ndizomudza mazwi anotaura. Plus zvinoita kumba kwomukwasha kuti ukagarakara unodongorera so. Hakutariswe stereki. Munokanganisa musha wevanhu. Uyo ane vana two. Ndakukudzai vanhu vese vanoreva pfuma muno vanoreva zvavo but vamwe vacho havana direction. Munofanira kureva pfuma kuita kuti mwana wako ari kusara achidyei, ari kurarama nei, ari kuzoendepi, vana vako vachiri kuenderera mberi here norwodzi ravo, vari kudanana here vanorudo kana vari ndiri mudare nyadawa ndikuda kufonera zvanga chitaurika zviya zvina kunaka munhu akaita wanzwa zvandava kutaura zvese zvindakaexperienza munhu akasanzwa nzeve akasaona maziso ake anokupa anowanzira pakutaura izvo zvinokonzera kosi ende iwe usazvise musoro wazvinzwa kana waona pfuma ukaiwana vanhu asi uda kuti upindure handisi uda kuti upindure urikuwasha nyaya yako ini kutaura chokwadi dambudziko kumba kwangu zvekuti pfuma dzimwe ndinotoiwana handiti dzimwe nguva ukada kuiendesa kwacho so unogona kuzosvika pakupera chido because zvinhu zvacho zvaunoitwa ipapa ndati iwe tsiru kana wakapera chido asi uri mwana wechi wevanhu unofanira kuroora wanzwa kubva nhasi roora kana wawana mukana roora wanzwa here wanzwa zvatotaura usateedzere kutaura kwese unoora vanhu mukadzi wako muchidanana wanzwa zviri kutaura siyana nazvo ndati zvigumburo idova kuseni rupfurudza anozara masikati woita se oserera zvapera mbiya kumudzidzisa ana nakucha izvo unoona zvazvinoita ende mwenyaya da kukudzidzisa iwe uona panze apo unogona kusvika kunzwa vachitaura inyaya yekuti Wanza problem yandakuudza iri paari. Zvise zvinhu ndotozviona. Ukamboona vanhu vanotonga kana tichiita sign language. Ino zva inomuka inowandira sign language yacho chaiyo. Wanzwa zvandaura. Ndofunga ndapedza. Ndogara nomukadzi wako. Mude sezvaari. Iwe wedzera kubikira murume wasvika. Kana unge uchiita mafuta mashoma imboti tsvaa. Wedzera kupfuwira uwanze nekuti ndaona kuti anokudawo chaizvo. Ndapedza sawira. Dismiss. Next case.